Yeah, apa tamboita song inonzi Nyaradzo yababa yekomakingwazi. Ndakamboita before Trim Campton Park muJoburg. Chimhanya tutsuro so pamba mudara wangu Josh Musha. Zimbinga South Africa. So mbana wakwazi mkona song yamaita na Wits yeko ziridi madawaridza apa ine. Yaridzwa na Wits. Kurecording even kumashows kwamakingwazi Wits murume wana ariko kwamakingwazi. Mbana vati aenda kutegona akidzidzira ega ake kumba kwake. Nasika tozviziva ndikutoshoka izvo kuti ndakuiridza wakuiridza gatiraidza vanhu kutoti sei wakuigona zvinoratidza kuti uri kudzidza uri kukura pakudzidziswa kozi ufunga munogona kumuziva kubva pakutanga pamatanga muona ari kuita se akutoimprova kuti akutokwanisa kuridza. Tine vakawanda tinoita navo online vamwe hatisokwanisa kuvaona ndisikura kuti kune vanhu vasiri kugona kunzi vaya vanhu vari kutogona tikudzidzisana takawanda but vamwe vacho hatikwanisi kuona so zvandichaita zvekuti mamwe videos like vanoita varipo kunchazongoti song yakati maita ire po ndipeiku kunokudo upload mubona kuti tisinodzidzisa maybe vanogona mumichena kuti mukwanise kunisoti zvekufamba sei because inini ndobelieve kuti ndogona kudzidzisa munhu even asingagoni gitari papa 0 ndikagona gitari because gitari chinhu chakafanana nekuti kutaura munhu wese hapana munhu angatadza kuzviita izvo zvakanaka akarowa namwari achinzi anototaura achibudisa voice anototaura wese anotaura anokwanisa kuridza gitari even asingatauri kuti anokwanisa kuridza gitari so gitari chinhu chiringori simple zvokuti ukangochidzidzira unotochibata kunenge kubika alright pana asingagona kubika here maybe ndo example ingatoita zvakanaka kuti pana asingagona kubika here aripo unorora sei asingagona kubika anonona ndine izvo zvakukonana navanhu zvandikonanisa navanhu unoona so ande munzo zvari kuita
mchana mweso mbiro kamera yangu ishike padhuze muzvionesesi ne isi Ansanda mboinzwa chiridzwa original rhythm. Nditokumbirawo kune vanoigona kunze kwandiri. Vambondiridzira vachiuya nayo apa ndakuidisplay because anasanda mboinzwa zvimwe ndombozvinzwa ngo zviri. Iye asanda inzwa chiridzwa original saka ndakutoidzidzisa even nevari ikoko wacho. Nevari ikoko wacho tonoshangu watonongoita project yeto anoona zvete. Ndakuzokodza 14 years nzwisisa. So rangu kumpa yangu ine chiri yapinda mvura mchana. Aimvura ya imvura. Yapinda wo. Sasa nika akakuti tsatsa musakaterereka kana basa.